Kwazuwai mhuri yeZimbabwe kumativi mana kwese kwamuri. Nhasi tauya kuChivhu kwaSadza kuna baba vari kuchema nekuda kwekusiyiwa nemudzimai wavo mushure mekungovasvitsa kaMUTIZA tsvene. Saka ngatinzwei vachitaura zvizere. Rangu zita ndinonzi Tsungai Munetsi. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndinoitwa Manjengwa. Ndiri munhu akanga akaroora mudzimai wangu ainzi kuda kwashezi yanga akusenza pachipatara pano pasadza hospital apa. Saka mudzimai wangu inini taigara chese zvakanaka chaizvo kubva 1998 pandakamuroora tichifambidzana zvakanaka chaizvo, but pakazongouya dambudziko iroro rakazongotanga muna 2015. Asi regai nditaure ndichiti ndakachengeta vanin'ina vake for 9 years ndichigara navo pamba pangu. Ndakachengeta vanin'ina vake for 9 years, vakadzidza kusvika vapedza form 4 vanava. Ndakati nini, honai kavana imimi vana mainini vangu, honai mapedza chikoro. Zvamapedza chikoro imimi madi kuchidzokera kumba. Mudzimai wangu akati hazviite kuti vadzokere kumba, ndoda kutogara navo. Aiwa wakuchinimanikidza inini, hona inini handichasenza, handisiri kubasa. Mudzimai wangu akapokana nazvo. Vana mainini vangu havanga vakuunza zvikomba pamba. Saka zvikomba izvo handauziva kuti ndezvake here kana ndezvana mainini. Ndikaona kuti nyaya yatondiomera, ndikaenda kumba kwavo kumaronda kunotaurira vabereki vacho. Vabereki vakati vana ngavachidzoka, kwainga makachengetwa zvakanaka, kuchanetsa chii chidzokai kumba kwenyu. Hazvina kumira zvakanaka nemudzimai wangu. Takaita bopoto mumba, akanditema nembezo mumusoro. Anditema nembezo mumusoro, ndiye akatomhanya futi zvokunoripota kumapurisa. Aripota kumapurisa ndakava ndikasungwa. Ndasungwa inini, ndakaendeswa kuChivhu kumataredzi mhosva. Ndakawanikwa ndisina mhosva ndikadzoka. Ndadzoka kudaro ndakangoramba ndichishinga kugara nemudzimai, asi mudzimai anoita senge akagarwa nemweya wetsvina chaiwo. Tapedza izvozvo chingogara kusvika muna 2011. Ndokutaura nemudzimai kuti hachichatai. Ndokubva tapinda mukuwirirana kuti tichati tachata muchato unonzi 5.11. Akanga ari best pamuchato wangu anove mai guru wangu, mukadzi womukoma wangu anonzi Chiphumu kana Manjengwa. Mukoma wangu anonzi Cyprian Manjengwa kana kuti Upenyu Manjengwa. Handina kuziva kuti vanhu ava nezvimwe zvinhu zvavaenda zvokumashure kwangu. Vakatanga kutaura nemudzimai wangu inini, vakutanga kutengesa zvinhu inini ndisingazive, vaitengesa zvinhu kumashure kwangu. Ndaigara kulocation kune mudzimai wangu zvakanaka. Iye geti wacho aitomboya kumba uko. Hapana changa achingachaiko kumba. Mafiriji anga akazara nenyama, ndiyapinda pabeef committee nevanhu kuchipatara vanosenza navo. Sezvo ndichizviitira zvinhu zvangu, ndaibhadhara mari yacho iyoyo. Asi mudzimai wangu kusvika pakutanga kundinyima chikafu, akazviita izvi for 4 months. Akurara mukitchen mune vana, muspare bedroom revana. Akarara imomo 4 months. Ndikaona kuti zvinhu izvi zvikaitwa zvakundiendesa hakuna kururama. Chibva ndabva ipapo ndobva ndati arya ndiende kunogara kumusha. Chibva ndaenda kunogara kumusha inini. Ndanogara kumusha kwekwe, akatora zvinhu zvangu akaunza kumusha, hembe dzangu akadzitora kudzisa kumusha. Haana kunditaura chikonzero. Ndokuzouya kumba ikoko kulocation. Zvikanzi iwewe hazvichaita kuti ndigare newe, ndoita kuti unogara kumusha. Ndakaenda kunogara kumusha inini. Mazuva iwayo ndairwara nehenia. Iye aitoziva kuti ndikurwara nehenia. Henia yakasvika pakugodza. Ndikaenda kuKarada hospital ndokunochekwa kuchipatara iko. Asi ndakamutaura ndikuona ndikudi ndongorwara, haana kumboita cheke semukadzi wandakachata naye. Asi pakuchata ipapo ndinoona kuti kunewo mwana wanenge wakahwandira zvinhu. Vakasvika pakutengesa mabhasikoro kuna mai guru vavo, ndokutengesa masofa kuna mai guru vavo, nemajoki kuna mai guru vavo, zvandanga ndisingazive inini kuti vazvifambisa sei. Ndichibvunza mai guru kuti koimi mai guru zotenga zvinhu izvi nemhaka yei. Mai guru vakasvika pakundipopotera mutownship makazara vanhu. Ini ndiri munhu anozikanwa mutownship. Zvadaro mai guru vaiva ndikati no vanhu ava vandinyanyira kundishaudza mutownship. Ndingadai tabuda mutownship tanotaura chi kunze kwetownship. Ndakavateera kuti vanyatsonditsanangurira kuti vakazvifambisa sei. Ndavateera ipapo vakatotora mukadzi wangu akatora badza aida kunditema musoro. Mai guru vakatora huni. Asi semunhu womurume ndakavakurira. Mai guru ndakavasayirira vakadonha uko. Mukadzi wangu ndikamutorera chaaida kundirwa nacho. Vakamba vamhanya kupolisi zvokuti takadhumana nemukadzi wangu akatozvipa panapa. Akamhanya kupolisi kunoripota. Ini ndakamba ndarifonerwa kuHarare kunzi uya kubasa kuHarare, ndibva ndaenda kuHarare. Ndobva ndafonerwa ndaku 10 miles. Kuzi uya kuno wasiya watachi mhosva, ndikati okay ndinodzoka. Ndibva ndadzoka.
chibva tasingosungwa nemapurisa nokuendeswa kujeri kuChivhu. Papa ine option yefined kana kuti kugara 6 months mujeri. Asi zvakonzereswa namaiguru vangu. Ini ndaifunza kuti munhu anenge ari best pamuchato ndiye anenge ari intermediate achiona kuti imba makagara zvakanaka here. Asi getu uyu atoita zvokundiparadza nemba yangu kusvika pari nhasi. Izvozvo handina mudzimai, ndaane 6 years. Mudzimai wangu akasoenda kare kare, akandiona handikwanisi. Vana vese akavatora akaenda navo, avatora ndokuenda navo. Vana havasi kumbondiona kana mbiya. Izvo ndine 6 years singaone vana vangu kuti vari kupi. Saka zvese zvakonzeswa nani nagetu. Saka akambosvika pakutaura kuti izvo akuda kudzoka kumba kwangu. Ndikati unogodzoka kumba kupi? Pese apa pakupapa ngokudi pakangori free. Asi izvo handifungi kuti chakwanisika kudzoka. Ndikati chiuya utore zvinhu zvako zvawakasiya, mapoto mastovhu anobikirwa aya chibhoyi aya. Chiuya utore zvinhu zvako ugare nani nazvo muchato asati akanzwisa. Ndiri pane zvinhu zvangu zvakawanda zvaakatotora, dzimwe mbatya dzangu, masertificate angu, mabirth certificate angu, anazvo zvese izvozvo. Ndiwo mamiriro akaita nyaya yangu muri yeZimbabwe. Ndibatsireiwo. Kana muda kundibata mundibata pa 0778 001268. Ndiwo namba dziri paWhatsApp idzodzo. Mungondibata ipapo. Kana muine macomments kana muine chamuda kundibatsirawo, nokuti ndimukadzi uyu ndimutaura chiuya tidamburise muchato. Haasi kuda kudamburisa muchato. Akandiona murodi anongosekerera achingwenda. Haatauri neni, ndashaya kuti ndodini nemukadzi wangu akadai. Nyaya yenyu tainzwa, but imimi hamuna here zvamunoti izvi ndofunga ndo zvandaimutadzirawo mukadzi wangu, nekuti kuti mukadzi azongosvikira kungoti ndakutoenda inini hazvichaiti, panenge paine chimwe chikonzero. Mune here zvamaiti izvi ndofunga ndaimukanganisira nyange zvingava zvidiki, asi muchiti apa ndofunga ndo zvakanga zvamutsamwisa. Inini ndikangoti hapana chinhu chandakati ndakamutadzira mudzimai wangu. Munhu akafurirwa nevanhu, kunyanya ivo maiguru ava Gertrude Pumu nemurume wake. Murume wake takamuti chiuya tigare pasi sevanhurume semukoma nemunin'ina. Asi mukoma wangu akaramba. Zvichiratidza kuti zvinhu izvi vangu akazvironga kudhara. Nemhaka yekuti ezvinezvi pakubuda mashoko ekuti maiguru vakataurira mainini mudzimai wangu iyeye kuti aiwa tive masingle mothers tizvionere upenyu hwedu. Asi maiguru vakasara mumba mavo, iye akambabuda mumba nanhasi angori single kudaro. Saka imimi pamakambogara mese muchiti makagara mese mwedzi yakawanda, mumwe musingavate pamwe chete, haana here makamboinvestigata here kuti hapana here mumwe munhu waaisangana naye, kana kuti imimiwo futi hamuna kumbobatwa here negirlfriend, nokuti mumwe munhu anodaro nekuda kwokuti anenge akutya kuti dzimwe nguva anenge azadzwe zvirwere? Pakadaro handina kubvira ndakadaro. Inini panyaya yake ndakazongonzwa rumawo chinzi anenge akudana nemunhu wekuteachers furniture yekwaRusapi. Ndo ruma yandakanzwa, asi handina kuvabata kuti vanga vari vese, handina kuvabata. Imi hamuna kumboita zvemagirlfriends? Handina kubvira ndakaita magirlfriends, nekuti wakapinda musvitsaka unova kuti ndiye wangu chaiye wandinaye wachandibatsira. Handi munopika? Kuchata kune zvakunoreva here? Kune zvakunoreva chiremerera chikuru ichocho. Kune vamati vaipinda mumba vachinzi maboyfriends evana here, hapanawo here wamungati ndakambomubatikidza ine mudzimai wangu? Kwete, ndakangobata mukomana akanga aina mainini vangu vari panze vakamira pamadziro vakatobatana. Asi imimi hamusi taipe varume vane shanje? Kwete, shanje hapana apo. Nekuti vanhu vane shanje ka mumwe mukadzi anosvikira kuti ndaneta nazvo izvi. Kwete, ndandiri munhu akazvininipisa pamudzimai wangu, ndichitomudisisa chaizvo. Kana izvo zvindotorwadziwa kuti zvino mudzimai uyu akangoenda here saizvozvo. Kana kwana tete vacho ndakaenda, asi tete vacho akasvika pakuti muri ndaitadza yese, ndaitadza varipo vasikana 5. Umwe wacho wechi6 akafira mumba mangu kumushoko. Ndikaenda kunomuviga kuwedza kumusha kwavo. Mai vake vakarwara, ndikavatora vakauya kumba uko sekuratidza kuti ndaida mudzimai wangu. Asi ndanosvika kuwedza ikoko ndinotaura nyaya yangu. Vana vatezwa rangu vakati vachagara dare. Pakusvika pari nhasi pakwera makore 6 matanhatu hapana ati agara dare racho. Kusvika izvozvo izvi ndingori single ndakadaro. Imi makanyatsororo zvakanaka here, vanhu makangokiyakiya? Ini ndakaroora, kwangosara tumbwanana tudiki tushoma shoma kwaona wakupuwa muchato kazvinoreva kuti wakaningirwa wakaroora.
tinoziva varume variwo vanotiza vakadzi, asi nyaya yatinayo nhasi mukadzi ndiye asiya murume wake. Mhuri yeZimbabwe zvirikowo here izvi? Tongaitinzwe. Tanga tiri kuno kuguta rekwasadza kuChivhu, takudzokeroka kwedu kuHarare. Rangu zita ndinonzi Tsungai Munetsi. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga.